Muri yeZimbabwe nezuro pakamhanywa zviri legendary hakuna kudywa rinopisa. Tiri kutaura nyaya dzekunhingikini zviri kuitika pane vanhu vari kudiaspora. Kwanga kune protest yekuti kwanga kwakatodiwa musoro wemunhu pakamirirwa kunzi first lady amai Axile Mnangagwa vaifanira kunge vachisvika muBritain, but hazvina kuzofamba seizvozvo. Saka ndiri kuona panapa people in diaspora are celebrating. Vari kuti the first lady of Zimbabwe Axile Mnangagwa failed to turn up at their Flare Summit where she was to give a speech. We peacefully protested with our power of words against the invitation and waited for her at the Flare Summit. We accomplished our mission to stop her false image. Domashoko arikutaurika. People are celebrating, a lot of people, and another one arikubuda pana vari kuti mission accomplished. Yesterday we managed to stop Axile Mnangagwa from speaking at the Flare Summit 2025. Great success in our activism against human rights violation by ZANU-PF. We are led by embassies. Mashoko arikubva kune mumwe muZimbabweans. Tikadaura tichingodzoka tichingodzika ticharamba tichingoona zvakasiyana zvakawanda zviri kutaurwa, but muchidimbu vari kungoti zvoni amai Axile Mnangagwa vakatadziswa kuuya kusummit yavaifanirwa kunge vachiatenda nekudawo kwezvikonzero zvakaitika. Saka ivo vakazoflya vakazoburikira vakunzi vave kuDubai, asi ivo vanga vari supposed kunge vachionekera uko kwavanga vakagarirwa nemademonstrators vaitaura kuti zvoni hatisi kutomboda izvozvo, hatisi kuda kuona amai Axile Mnangagwa vachiatenda summit iyoyo nekudawo kwezvinhu zvakasiyana zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Pari kunzi yowe imimi nenyaya yemahuman rights hamusi kutombogadzirisika, muri kukwadza vanhu, muri kurova vanhu, muri kusunga vanhu, muri kuita zvakasiyana munyika yeZimbabwe. Saka pari kunzi hatingakubvumidzei kuti munge muchiuya kusummit yekuno kudiaspora imimi muchikwanisa kuita zvinhu izvozvo zvamunenge muchiita munyika yeZimbabwe. Ndo situation yakaitika, hama dzadiwa. Vanhu vari kudiaspora vari kupemberera zvakanyanya pane chiitiko ichocho chakaitika. Saka inini ndangoti ndingopfuura nepanapa ndingokuzivisai zvinhu zvakaitika. Nezuro handazokwanisa kunge ndichinyanya kutaura nezvenyaya yacho, because no, for the past 3 months ndakati aiwaka nyaya dzevanhu vakaita seava vekuti vari kunhingirikina hazvina nidhi kuti tinyanyise kutaura nezvavo, but pavanobuda vachinzi vazomiswa, vashayiswa mufaro, vabhoikanwa, vaita sei, ndo patinouya isusu tichimhanya kuti tikuzivisei, because tinenge takuona kuti at least pane zvimwe zvavakukwanisa kunge vachiitwa, because since ivo vari vanhu vekuti pavanenge vachirarama vakanzi vazodai vadai hapana action inoitika. But for now tiri kungoti vanhu vekudiaspora vakwanisa kumisa amai Axile Mnangagwa and they are celebrating nekuda kwechiitiko chakaitika ichochi. So I'm so excited kukuzivisai nyaya yakaita seiyoyi. Ndo yandangoni tingoya nayo nhasi ndakakubatirai. For now aende ndichine dzakawanda dzandinoda kukuzivisai, but for now regedza ndingokuzivisai kana uchingori muSouth Africa uchida registerwa company ubva vhurwa FNB business account usina work kana kuti start permit, bata education research yana Mukoma Owen vanokuitira chizveyazvo zvekuti munobuda muchiti aiwa inini izvozvo ndiri kundinetsa ndiri kuda kuzosenderwa mari yangu. Ndine friend yangu akasenderwa mari akatovharwa. So please usazosvike pakusangana nemiedzo yakadaro yekuti unonosendera unonokumbira account kuno umwe munhu kana uri muSouth Africa. Chingodiwa chete as long as une passport bata Owen akuvhurire yako yeFNB business account obva akupa futi ukuitira company registration zviri nyore zviri easy, and mari yacho yakachipa. Usazorwadziwe nekubudisa mari yacho sick money. Just take this number, try it, try kana screenshot, try number idzodzidzi mubata kuitirei. Unoziva kuti hapana zvinhu zvekuti unozoita zvekuningira. Inini ndinongogara ndakuzivisai madhiri anenge achinyatsopisa patronus. Unogona kuzoita zvinhu zvakawanda kumberi koko unenge uchimira. So contact him on the numbers that are showing on the screen. For now sarai makateerera zvekutaurwa nemumwe wenyu, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. But kana muchinge mune something to say munokwanisa kundibata panhamba idzodzidzi mosenda enyu WhatsApp audios. Ndobva ndakanda pachannel yenyu izvi. Makadi panhau vana veZimbabwe, ndinodaira tese takachengeteka, uyezve ndinodaira tiri kuramba tichinamata pamusoro pemumwe wedu ari mutorongo kana kuti vamwe vedu vari mutorongo pamusana pezviri kuitika munyika yekwedu. Ndinouya nemazwi mumasikati ano. Handiri kuti ndaita dambudzikowo samai. Dambudziko randaita ndere vanhu vatiri kufunga kuti ndo vari kutimisikidza kuenda kumberi.
ndo vanhu vari kutanga kurwa on social media. Kwandiri tatovhura mimwe mikana kuvanhu vatiri kurwisana nava. Tavhura votoseka zvavo vari mumakoridho mavo, votoseka zvavo vari mudzimba dzavo. Vese vamuri kufungidzira vese ava kuti vakatengwa vakazodi vanotanga kutaura futi kuti mawaona here vanhu vaya. Takakuudza kuti hapana kwavanomboenda, hakuna chavanomboita, vaenda havana zvavanotombotiita. So ndiri kuti vakomana, kunyanya vakomana ndo vandine ndiri kuona vari kubudikira zvakanyanya. Vakomana vana Saruwaka, ndapotesesa, ngatiedzei misi yose kufadza muponesi. Ngatiedzei kuti tiite zvakanaka, kuti vanhu vawane simba. Vanhu takanyeperwa, kazhinji takanyeperwa kakawanda munyika yeZimbabwe. I always tell you my age, I'm 61. 1980 I was in Form 2. Kubva ipapo tisati taakuziva, patakazozivawo ndo patakaona kuti hapana kwatiri kuenda ba. But until today vanhu ivavo varipo nenyaya yeugwara hwedu, including me as well. Pandiri kuti ndizvo here zvatiri kuda kuti tiite, kuti vazukuru nevazukururwa vasare vachitambudzika, baba avo nevana vavo nehama dzavo neshamwari dzavo vachiita zvavari kuita. As soon as matotanga kuita mafights aya on public, we are not going anywhere. We are not going anywhere. Vana Gambakwe, vana Chimama, vanani vese vari kuva munomboti vari kuseka vari mumakoridho mauso. So ndiri kuti vakomana, tikange taita dambudziko, handei pakuona tonotaurirana zvanga zviri kutaurwa namukoma vanga vari kutaura kuti mashaya here panhu pekungogara muwirirane muona kuti pakanganiswa ndepapi. Ndinoziva kuti muruzhinji munyaya dzemari vanhu tine nzara. Munhu anogona kungovarayirwa akatora mari akaishandisa achiti ndichadzosera. Vanhu vafa nenzara, vanhu vari kuda upfumi. Regai ndikutaurirei vanhu vaMwari, upfumi uhu hwokumhanya-mhanya hwokuti unojamba kuenda padengapo uchiona vamwe wako vari pasi apa, ihwohwo hausi upfumi hwakanaka ba. Unogona kupfuma, unogona kuita zvaunoita, but let it be from God. Izvi zvimwe zvataakuda kuita izvo kumhanyisana-mhanyisa, ndosaka muri kuzoona vanhu vakuburitsa nyoka dzavo, ndosaka muri kuona vanhu vari kuuya vachipa matestimony nekuti zvarwadza havachazvigoni. So ini ndiri kuti vanhu vaMwari, ngatishingairei, ngatimirei sevana vanyamunhu. Tiriko isusu, tirikowo kumateresi uku, tiri kukunamatirai kuti ngatifambei, vana ava ngavabatsirwe wherever kwamuri kuenda, whatever is happening, zviri kuitika nana vari kumusoro ikoko vari kuti veduwe ngatidai. Ngatiteedzerei, asi tonyanya kunamata. Mwari vanotiitira zvakanaka. Zvimwe zvacho tikasanganisa nevanhu, vamwe vacho vakambotirasisa futi kare, muchaona kuti we are not going anywhere. Pamwe pacho unonzwa zvichinzi vana Chamisa vakatengwa kare, vana Chamisa vakabva vazodai, vanani vakazonge vakazodai, vamwe vanga vari mumagavhumendi, vamwe vacho they are trying to lure you kuti ngatibatanei, vachienda zvavo neinformation kuna Munangagwagwa. Inini ndiri kuti vakomana nanaamai, vasikana nevakomana vari pano, let's be one, let's hold hands. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tikazviita tega izvi hakuna kwatiri kumbosvika. Tinotopinda muvhumu tisina kana kumbobhenefita Zimbabwe iyoyi yakarwirwa. Ndinorwadziwa nekuti kune vanhu hama dzangu dzakawanda dzakafa.
ininiwo ndikatomboita chimbwido musha uko ndikararamawo nenyasha dzaMwari, now I'm here. Zvinorwadza kuti rakomana tingatofa here kupinda muguva tisina kana kumboenjoya Zimbabwe. Hama dzangu musadaro, hama dzangu tisadaro, ngatishingairei. But zvokurwa izvi ndo zvandaramba, zvokurwa izvi kwete, ngatiitei zviri nani kuti Mwari vaende kurutivi rwedu, tochinamatira ivava vatungamiriri vedu ava vakaiswa ndiMwari akatovaisa ipapa kuti Mwari vanhu venyu vaema vaona here. Ndaana Saura, saka Saura ari muprocesi yekuda kubuda, Dhavhidhi achiuya. Saka Saura wacho nokuti abude ari kutoda kunyengetererwa nesu kuti Dhavhidhi apinde. Tinzwisisei, ngatiwanzei kunamata, kutaura tiita kushoma. Ngatiwanzei kutaura kunamata, kutaura tiite kushoma. Ndakarwadziwa nezuro, ndakarwadziwa, I was in pain. So we are not going anyway. Asi ndangoti regai nditumirewo audio ino vanhu vaMwari. Zimbabwe, Zimbabwe, wherever you are, Zimbabwe, Zimbabwe, ngatibatanei tiite chinhu chedu chimwe chete. Hapana ari kumbozvida izvo. Saka mukatotanga kudai so, aisita kutongozororo tongoti ameni Mwari, kana matitorowo takadai nenhamo yedu, tisina kana pensheni yatasiyira vana, tisina kana kumbodii, hatina kana chatinacho isu, kutongofa takadai. So let's be one, together we can make it. Mazvita.